ruoko. Kana baba ruoko haacharwirega. Ane anomurwira. Kuti ameni Satana akweka. Saka iye anenge angori sapota chete. Achiti bayati mweya mutsvene. Bayati mweya mutsvene. Kuna vavenga bayati baba unorwisa tichikunda bayati. Jehovha wachiita mutambiro wavo. Iye achingosapota. Chavanongoda kurumbidzwa musituation yako. Wanoda kungorumbidzwa muhondo yako. Ivo vachirwa iva uchingorumbidza. Ivo vachirwa iva uchingorumbidza.
kukudadisa unoti handisindeka ukutambura imomo une waunaye ukushayiwa ikoko une waunaye ukuchema ikoko une waunaye ena harambi akanyarara ngati harambi akanyarara harambi akanyarara harambi akanyarara harambi akanyarara ndakasangana nomwe mukadzi aitawo kunge njere dzakarasika ndiye munhu anga kundibatsira munguva iyoyo muza kuti akandiimbira rwiyo rwaacharamba akazoshayika vadzimai saba akati mhinduro iri pomukoma mhinduro ndijesu wenazareta mhinduro yamaita Jesu, we Nazareth. Amusimeka maini, minduro iripo, uyani minduro aripo. Bani mangeruja na uvokuzi ansa inouye. Minduro inouya, upakasia. Minduro inouya, upakasia. Tamurako asune waunaye iye waunaye ngakudavirevo asikata ngatinzwevo nokufara kuzita raJesu amen asina kuramba zvakadaro mwari havanyarari kune vanovatsvaga mumwe yane musokwane rimwe zuva ndichitotengesa mukaka ndatenawo pamwe musangano peposi yangu ndeyekutodya ndasvika pamusangano paya munhu wamwari amaiguti vanoti mawismodana naitsvagira nai basa vanosumuka umwe musikana anonzi Manzini anoti kubasa kwedu kunodiwa vanhu ndinobva ndatobuditsawo ndamai anonotora macertificate gare gare February ndapinda basa gare gare March ndahora gare gare ndakutotengerawo mwana wangu sadza. Amen. Zvakatora 8 years dzokutambura. Mirira mangwanani, mirira faro chauya che, mirira mangwanani, mirira faro chauya che, mirira mangwanani, mirira mukadzi waroti unopotsa unofira mara akafira mara kana makubuda regai kutarisa bheki kuti unoziva gotsi remunhukadzi rakaoma kudai kuoma kuti ndoenda here ndisina kuona kuti Sodomu neGomora zviri kutsva sei. Vamwe vari kuenda handiti vachiimba vachirumbidza kuti Mwari watirwira, vamwe vachiputika vachitsva, but anonzwa gotsi kuti papata
aenda kucheuka. Kune vanhu vanoda kuitirwa zvakanaka naMwari vanokudzwa kuti aenda cheuka chichingotiva kubva chaita churu chemoyo. Wanakabata ruoko kuti ndikunde hondo pamberi pako. Saka kubva zvino kana wakuenda kumba iwe chingoti ndibate, hold my right hand. Ndava kana mabata dzose, muimbi weFM anoti Mwari muri nhovo yedu, ngatidzitye hondo dzedu dzose, kwete dzimwe, kwete dzekumusha kwemurume dzose. Rimuri Mwari muri nhovo yedu, Ameni atidzitye hondo dzedu, Ameni dzose yokuti dzinokundwa nani kana dzakundwa idzo hondo dzacho ndo dzinozodzoka kwandiri uye dzinodzoka nemufaro. Vangani vakati warwirwa naMwari vakauya vakati taikunamatirai. Amen. Amen. Dzose dzino
kuti Mwari muri nhoo yangu handitye hondo iyi. Ndava kune mukuru wehondo, ndiami general, ndiami commander, the mighty warrior, his great in battle. Hakudikane anamashita mabasa makuru, zita rake ndizoshamisa, chamahanga-hanga, siyo inogadzimwe, chipanda pakaoma. Moshe patinofanana chose uchiti Mwari, Mwari muri nhoo yangu, ndidzidzisei kusatya hondo dzangu, nokuti dzose dzinokundwa nemi. Unodziziva nepadzinobva, unoziva nevanodziunza, unoziva nevanondirwisa, unoziva nenguva dzavanondirwisa, asi masikati ano mandizivisa kuti ndisadzitya, nekuti dzinokundwa nemi, dzinokundwa nemi, dzinokundwa nemi, urwere hunokundwa nemi, kushaiwa kunokundwa nemi, kunyeiwa kunokundwa nemi, kudzokera mumashure kunokundwa nemi. Hatidzitye hondo dzedu, hatidzitye hondo dzedu, nemhaka yekuti muneni, nemhaka yekuti muneni. Aya navosangana namonori vanhu vazviita vavane kutizivisa kuti hatizirisu tinobva hondo, mukuru wehondo ariko, watinotaurira ariko, anotivira ariko, anotikundira ariko, anotikundisa ariko, anotinyaradza ariko, anotipfumisa ariko, anotiregerera ariko. Dzose hanzi masikatano dzose dzekubasa, dzekumusha kwakaroorwa, dzekawakabva, dzevavakidzani, dzavanevestidhoo, dzaana bhururu, dzevana vamai vako, denga rati dzose, zvanzi dzose. I decree and I declare that hakuna chombo chinogadzirirwa iwewe. Ndava mukuru wehondo ariko, anotirwira ariko, anotidzivirira ariko. Chimubata ari parutivi pako kuti yauri kunetseka naye, haisi yako, ine mukuru wehondo anoziva zvokuita panguva iyoyo. Yakayakama ndiutiitire zvakanaka muzita raJesu, amen. Regai tigare pasi. Zvatambudza vanhu kusaziva kuti une waunaye. Ndosaka tati musoro uri kuti handisi ndega. Saka kana hondo dzichibuya, vanhu vamubarika vanoona imi, havazivi kuti ndine vandinavo. Because Psalms 91 yataida kuerekeza manheru inoti iye acharayira vatumwa kuti vandikomberedze. Uyai vakomana mundikomberedze, chopu. Uyai ndikuda 4. Mwari muri nhoo yedu, hatidzitye hondo dzedu. Psalms 91 baba vhesi 1 kuenda mberi inoti iye Jehovha acharayira vatumwa kuti vandichengetedze. Saka imi pandinofamba ndibvisireiwo ichi muchitoisa uko, ndibvisireiwo chopu. Kurumidzai vana vaMwari, kurumidzai. Saka kana ndakufamba amene kuti warudziva noti hondo yacho ndirosi, hondo yacho ndirosi, hondo yacho ndirosi. Jesu dzinorinda dzachene vanomunamata mumweya nemuri. Saka kana ndiri pasi pamapapiro ake akandibata iye ruoko, ndinorindwa nehondo.
Saka pandinofamba hondo inofamba neni. Handifunduke, handibabaiki, handityiswe, handivhundutsirwe. Ndakafune hondo inondirinda, pandinodzika inondirinda, pandinoenda inondirinda, pandinomhanya inondirinda, pandinomira inondirinda. Kune hondo yagira, ndakakurinda iwewe. Kune hondo yagira se, inofanirwa kurinda iwewe. Pane hondo yagira se, inorinda vatsvene. Mangwanani ano masikati ano, ndiri kurayira hondo yaBaba kuti ikurinde. Hondo yagira se, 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 kuti ikurinde. Ameni Satana kweka. Hauzivi kuti vanokurinda. Ini chinhu chandakaona chinoita kuti mabhanditi vasungwa ava vavhaire kuziva kuti takachengetwa. Zvinoita kuti varare mumasero umu vachirota kuziva kuti takachengetwa. Ndava vakaparira mhosva vari kuvatsvaka. Vamhangari havasi kuda kuti vararame. Vamhangari havatofari kuona munhu achisimba iye akamureba. Saka tinovapa hope vari kujere kuziva kuti takarindwa. Zvino nhai kana nyika ichiimploya vanhu vakaita sesu kurinda matsotsi. Imagine nyika kutoita budget muMinistry of Justice yekubhadhara munoti magadhiri aya hanzi magadhiri maprison officers. Kuita budget yekuti vakauraya nevakarepa nevakabhinya nevakaginya bvura wachengetwe nesu vasina. Watofi iwewe une zita ravakagamuchira, une tawe ravatawe, ishe vamadzishe, vama vamadzimambo. Indava usina shumweriti yekuti wakachengetwa. Saka matsotsi mukoma, matsotsi anorara so. Ndava iwe unenge uine pfuti kudai uchidai. Ende tine bhuku ratinonyora after every 10 minutes. Unofanirwa kurinyora kuti situation calm or inmates are sleeping. Nothing bad to report. Ukasvikirwa risina kunyorwa unoenda kumusha unochacho. Umwe anenge ari mutawa akagauka kuti ziso rakabuda kudai akasvikirwa akarara anodzingwa basa. Kurara uchirega kuchengeta tsotsi. Saka inozikazipinde pisi yekuchengetedza mwana waMwari. Tana inozikazipinde pisi yekuchengetedza merezi yako. Inozikazipinde pisi yekunyepira kuvaroyi. Inozikazipinde pisi yekunipoteredza. Mangwanani kana veusiku vakubuda kunoitwa inonzi handover and take over. Hamungobudi munotobuda mavaverenga kuti 5, 10, 15, 10, 25, 10 araimuchi munyorera wemangwanani woti situation calm woti tavhurira 150 wokompera newakavharirwa pakashaikwa 1. Ndiri mufudzi yakanaka, makwai angu anotsvaisira. Ndiri mufudzi yakanaka, angu makwaiwo anotevera. Makwai wakakokwa anotyisa makwai, akabereka kumanikidzwa. Asi ndiri mufudzi wakanaka, angu makwai anotsvaisira. Ndiri mufudzi yakanaka, makwai angu anotsvaisira. Yaka
Mwari pakumanikidzwa. Saka chero ndichimanikidzwa ndinozoona gore shepherd. Nditakameni Satana boyka. Ndakaenda kudonha mugomba. Chandinoita chete ndinochema. Zvinoita kuti kana mufudzi ari kunditsvaga anzwe kuti ndiri kuchemera apo. Umwe mukadzi akatadza kusununguriswa nekusachema. Ndikatosununguka. Ndapinda ndichizvamba. But iye anga wakataiti kudarika imi. Saka ndakangoti wani ndandine stress ka. Yokuti hatina chekupfekedzwa moto ndinoenda kupedza wani nevhesi wake. Saka zvakandinonotsa kuenda kunosununguka chifuko pamwe chichachinja. Saka stress plus kurwadziwa. Ndakangopinda chiti mbuya. Mbuya wee. Mbuya. Zvikati noise. Ndikati mbuya. Zvikati noindika. Musaita kunge ndini mega mu. Ndikati mbuya. Ndikati haya mbuya. Ndikanyarara mama. Ndikati mbuya. Mbuya, waziri wose zvandirikuita. Wazwa akachemera kako kanotitemenya peni yauna. Kamatiro kako kanotitemenyira matambudziko ako. Kashumiriro kako kanotiudza kuti zvinhu zvakamira sei. Masikati anoti kuda kusvika patinodaidza mbuya. Tosvika patinodaidza mbuya. Tosvika patinodaidza mbuya. Tosvika patinodaidza mbuya. Maitenzi vanoti kana vadanwa votisi vane problem. Ende madaniro emwana anotitemaina kuti ari right here, ari kuyema here kana kuti ari padangerous. Vanhu vakatoteera voti zvikanzi mabhepi vedu ndikati zviri kwandabvasiya nainai zvikanzi rara neleft ndimbuya manje zakurara neleft kuya pane nyaya timu yangu aungodza timu rechirume ndavamuzivi zvatinoita goli kopaya pamunozoti mwana wangu ati mungoona kuti mwana ndewani zvishwa vatingokonsidhei zvinenge zvaitika kuti anganzi wani zvaitika kwamuri kuti muti ndewenyu nezvazoitika kuti avako mainzwa shoma. Left. Ndikati hazvisi kurarika ndiri left. Hazvisi. Zvamaini mungada kunoitira mhepoka. Ndiri mauya mega pano. Ndakati mwana wenyu uyu akafa, ndinoenda kumusha. Ndakati ndichada kunyora mapepa ekuti afa sei, zvanga zvaita sei. Saka usanoitira mhepo kana wauya kuno. Hauna kuita kuzondidzingisa basa ukuzwa. Ndikati ndikuzvinzwa mbuya. Mari pane pamwe paanotitirane nevemusi. Ngatiteererei zvaanenge ataura. Teerera zvinenge zvataura baba. Zvinoita kunge zvinorwadza kuti vanoziva the outcome. Kana wati to the left, enda kuleft. Ndinameni Satana apweka. Kana wati tsanya. Kana wati vhizitira varwere vhizita. Kana wati ipa. Ndarara neleft. Uya manje akatorwadziwa bva uya pado. Nokungaka akadzuka chema mwana anofa iyo. Ndembiko iri kuimba iyo. Zvanzi anyimbo batemo yakana bere kuzvizvikuru. Zvokuya kareka. Isu tauya ipapo totosununguka kukasara. Nekuzvida muchiti takapinda muchechi ino kudhara. Tosununguka mukasaramo. Mufani mukaonekwa matendeni muchikobwa mayogazi. Zvikanzi iwe ndani zvikadzokera asi akataura. Akati wauya manje. Madzimai muri muno here? Kuti matauriro ekuti ukataura kumurume
kanoita kuti baba varespondi akasvikirwa kavati murimbwa yamunhu hamuna kuronge vazvani muri zimukeya chaizvo akanana meona nedavo vose muri masasikamu manharaunda marikuita hapana chinomunoita anochitemaina zvinobuda yaga yakatimarisa uchida kutaura kuti mwana ana school fees asikasvikiri ukaumenta pamberi pababa kanoti taimaina kuti anobhadharirwa here kana kuti abhadhara chero vadiwo baba wemwana wacho asi unopfugama woita sei woti mofu wotanga nekutesta matembericha mofu yemukono hakuna yechikadzi akauri kukumbira zvinozvizemana itameni satani apema otichirwa taera bonga wana mugocha mombe mugocha mbudzi urombo vanosunga hata yemudzi vakatakura mombe chiwa ndinobhadhara mangwana vanosikirwa zvakanaka unzi torumbidza zita renyu vari vangu ndotenda kunaka kwenyu Jesu vobva vavazivisa kuti hakuna umwe akafana neni voti hakuna zita zera Jesu kana nokurudega what my provider Jehovah Jireh Jehovah Siddiqenu Jehovah Elielemu Jehovah Shalom Jehovah my provider Jehovah the truth Jehovah the way Jehovah my salvation Jehovah my redeemer Jehovah Jehovah is your name Jehovah is your name mighty warrior great in battle mukuru wehondo makarbira Israeli makarbira nagabi makaitira nyesatambi weSamaria makamurangarira tauyawo pamberi penyu baba ndini mutadzi ndinozvininimbisa pamberi penyu asi ndinokumbira nyasha ndirangarirei mangwanani ano ndirangarirei mangwanani ano when the praises go high his glory when the praises go high when the praises go high kuti muri chipanda pakaoma munoisa nzira
Ito pamberi baba. Ita amen satana yapweka. Varume vanogona kupaswa manyemba. One day vapiri ndakanyatsoona ndikasvika zvedzungu handihwini. He's ndevele. But Malawi. Handitipirika. Ndakautsvaga mutupo uya nechimalawi. Ndikati vaza kuenda kuMalawi. Ndaida kuti hanzvadzi yangu itsvagirwe basa. Wanapita kuMalawi. Wekuuya nenjanji. Zakwino baba zakwino. Mbona tichida izo. Wakaripa baba pane masvikiro. Akashikwe zvedzungu. Ndoba ndazobvunzwa zvanzi kuda ndikuitirei. Ndikati hanzvadzi yangu changamira. Muri kungoiona ini mune ma-influences. Mutsvagirewo basa. Tikanzi okay. I'm coming back. Ndikati musati mabuda madya here. Wakatombopanika ndava mazuva acho tainetsana saka wakati chikafu chakanaka izvi. Zvikanzaiwa ndini. Ndoba ndaenda kunotora. Ndichiridza rwiyo rwavanofarira. Rwavakandida vachiridza. Mama wangu twara wangu chiya kumandira. Tichafukama imimwe ane pamwe panoda mabvi muzita raJesu. Regai tipedzise. Right. Saka pane pamwe panoda kupfugama. Special forces. Right. Wondo mkoma kana mchirwa ine maposition. Ukabata futi yako wakamira kudai. The enemy inenge iri kure. Mazviwa. When the enemy comes closer, unoenda panini. Apa. But kana enemy yape ukamira inokudambura. Ukati pfugamire inokudambura. Saka kana enemy yape pane position inonzi prone position. Kana wapana muwengi wako unozomuona wakumuritira. Saka chaunoita futi ndo yaunosumudza. Iwe wodzikisa makumbo zvose ndaunogona kudamburwa zvichitirwa zikarosa. Saka unobata futi yako ndo yaunosumudza. Wovhara ziso wani nokuti maviri anokuvhiringa. Zoti zvimwe zvinoda kuita magurupu izvi zvakaoma. Saka unovhara rimwe chete kuti unyatsoema. Wobva wasimudza futi. Wotora chigunwe. Wochipinza pane inonzi barrel yekuridza ya trigger. Iwe unenge uchimuvha kuratidza kuti kafire kanenge karimo. Ndizvo chero nekunamata. Kana takuenda pamberi pababa, pane dzimwe position dzinotiratidza kuti hakusati zvanyanya. Kune imwe position yaunozvambarara. Woti ndotsa kaimimoka moyo wangu unoshu. Position iyi inoratidza kuti ndagumira. Zvaramba. Ndambopfugama. Zvaramba. Kati ndakuenda paprone position. Saka position iyoyo kazhinji haipotsi muwengi. Ndati position iyoyo kazhinji haipotsi chimuwengi. Let me conclude and give to my brother because we want to do
ndichida kukunamatira imose chop chop. Handitika amen. Varipoka vari kuda kunamatira. Amen. Saka nyaya iripo ndeyekuti ndichakubata ruoko. Kana ndakubata ruoko number 1, zvanzi ndichaita kuti ndikunde chii? Ndinokunda hondo pamberi pani? Hello? Pamberi pani? Number 2, kana ndakunda hondo pamberi pako, I will loosen the bells of the kings. Zvaingorevei? Zvaireva kuti murume kana ane bhandi sevava, handiti vakasunga zvinhu zvavo apa. Vakangobvisa bhandi iri panoita kunyadziswa kwamerado. Pamwe tirauzi rakatokura. Saka ravakasunga iri vari kuchengetedza masirinkindi. Vane masirinkindi asiri kufanirwa kuonekwa muvanhu. Saka Jehovha voti kana ndakubata ruoko ndichakunda hondo number 1. Number 2, ndichavhomora zviuno zvamadzimambo. Zviri kukonewa kuti I will expose every evil that is planned against your life. Maskatano, Mwari ngavanyadzise vavengi vakarongera upenyu hwako, ngavavhomore pakasunga pacho, ngavanamure chanotembiwa nacho, ngavavhomore chinotembiwa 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 nacho. Yes. Yava kana ndamubata kudai. Haana kwaanoenda. Ndo mabatika amapurisa. Saka hanzi avo ndichatsunura zviuno zvemadzimambo. Kana bhande rekadona. Vabava havachauyi kuchechi zvachose. Ndaka zvinhu zvomukati zvinongopfekwa takati. Kana uchidabona kuti zvemukati hazviraiti, munhu ngaafende. Pano mukaunonzwa kuti ndatakurwa nani. Zvakamira sei? Jehovha voti kana ndakubata ruoko ndichakunda hondo, ndotsunura zviuno zvamadzimambo. Masikatano tiri kukumbira anointing inotsunura zvakasimbiswa navanhu. Vakakureverera, vakakureverera. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Let every evil plan against your life be exposed. Chero vakaronga vari Mwari ngava expose. Chero vakaronga vari pasi pemvura, Mwari ngava expose. Chero vakaronga vari mhiri kwemakungwa, I will loose the loins of the king. Saka zvazvinoita kana bhande rabva iyi haichina confidence. Muweni wako ngachaiwe confidence. Unakundinzwa chese. Ati muwengi ngachaiwe confidence. Iri nakupururuka iyi. Haachaconcentrate nekufamba. The loins of the kings. Kana ndadaro ndobva ndavhura pakadini? Ndobva ndavhura pakadini? Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God is who you are. Urikufamba uchita hapana nzira. Bali masikatano nilikutikile. Nzira ilikugadzirwa na Baba. Nzira ilikugadzirwa na Baba. Nzira ilikugadzirwa na Baba. Nzira ilikugadzirwa na Baba. Paulo enda kugadzirwa na Baba. Nanditwi
flow through road. But kana mweya mutene wasvika pasina nzira panoitwa nzira. Saka magedhi acho ndo ananzi ndichaputsa enda mberi ndione kupa mukoma Mparinga. Yes. Ndendere mberi apa kandinaiwa kuma. Alright. Ausikuda. Zvikanzi. Saka inini manje ndichaita sei? Ndichaenda mberi kwako. Kana ndaenda mberi kwako ndokuzarura mikowa pamberi pako. Pane zvanga zvakavharwa. Zvatiri kudeclare kuti ngazvivhurwe. Amen. Ita amen Satana apo. Amen. Ita amen Satana apo. Amen. Kana ndaenda mberi kwako ndoba ndiri kugumira munhu waMwari. I will go before you. Oh yes. Jesus. Ndosaka tati ndinewa ndidini. I will go before what? Kana ndaenda pamberi pako, I will make the crooked ways straight. Amen. Kureva kuti vachaisa nzira pasina nzira. Wapedza kudaro wotora pfuma yakavigwa mudima. Pfuma yauri kutamura harisira kobasa. Kana vaenda mberi vakabata ruoko ndo vanonokutorera payakavigwa nemasecret places. Chikanzi ndinozviitirei kuti uzive kuti ndini Jehovha Mwari wako. Regai tisire Evangelist Mparinga. Acts chapter 3. I'm here maybe for 10 minutes. Acts chapter 3. Acts chapter 3 verse 6. Acts chapter 3 from verse 6. I'll read. Acts chapter 3 from verse 6. Then Peter said, silver or gold I do not have, but what I do have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk. Taking him by the right hand. Taking him by the right hand, he helped him up. And instantly the man's feet and ankles became strong. Yes. He jumped to his feet and began to walk. Yes. Then he went in the temple courts, walking and jumping and praising God. Yeah. When the people saw him walking and praising God, they recognized him as the same man who used to sit begging at the temple gate, yes, called Beautiful. And they were filled with wonder and amazement at what had happened to him. Yes. Pani murume aiti wa favor, but favor yake yawa ni maridzo ili anti zvakagarira pagate. Pagate anagarira prayer. Prayer inoitwa muchechi. Pagate akagarira cash. Saka musi wakasimuka wakaparidzwa vhangeri rinopikisa cash. Ndikati zvenari atitomboita mari yacho hapana. Ndokuda musi yakanyesona kuti murume ndiasinganamate zvachose masha. Because ari kurwa nechana osatine vanhu vakagarira zvisizvo. Yeti chaizvo zvinochinja upenyu ndo zvavasikuda kupindira muchechi. Osatine munhu akagara pagate. Chaakagarira ari ndiro yakuda kuti pakadwe mari. But pauya vhangeri rekuti mari hapana. Unoziva munhu akaparidza zvinenge zvinopikisa chawakagarira unozonga anodanwa. But murume uyo ari kuti mari hapana, asi kuti kana pasina mari hapana iripo. Osapane pamwe pekuti kushayiwa mari kusakuudze kuti hapana iripo. Zvanzi silver and gold handina. Kurava Peter was more mature pazvinhu zvemweya. Akaziva kuti nyangwe ndikashaya mari hazvirevi kuti handina Mwari. Silver and gold hapana, but Jesu still around. Osapane pakuti nhamu inokunyembera kuti hausisina Mwari. Osapane kumwe kuvengwa kunokunyembera kuti hausisina Mwari. But Peter is mature zvekuti akasvika pakuziva kuti mari hapana, but Mwari wacho aripo. Saka ndokubataiwa mari hapana, but Jesu ndiri kuziva kuti aripo. Amene vandinoparidzira kwaari masikati anasi. Bhutsi yakaboka iudze kuti kuboka hako, but Jesu aripo. So munhu waparidzirwa kuti mari hapana, but ndada kukupa chinodarika chawaipiwa, nokuti mari yaaipiwa yaimurega achitakurwa. Mari haina kuchinja zvaari, airamba achitakurwa asingafambe achipiwa mari. Zvoti aipiwa lesser help. Saka munhu asiri machuwa anogara pane lesser help, achitadza kupinda muchechi muna Mwari ane greater help. Nokuti ukapiwa Jesu
unofamba. Ukapiwa mari unotakurwa. Ene mari yako ine problem wani vanokutakura mashareholder. Osaka vanhu vari kutakura vaibenefita. Nokuti vaimuudza next Sunday kuti hatikutakure isati kwende, hatikutakure. Wakaona 40 isati 30. Saka kune vanhu vaibenefita urume hwake. But Jesu kana auya vanhu ivava unofanirwa kuziva kuti aiwa zvachinja. Kana abata mari yake nokuti akufamba ega. Bata inonzi yako. Uropafadzwa ubatewo inonzi yako. So Bible rati Peter nokuvati in the name of Jesus rise up and walk. Munhu hana kusimuka nokuti Peter adarwa. I'm sure we need to read this. Then Peter said, servant God, and I'll give you in the name of Jesus rise up and walk. Let's go down. Verse 7. Sabatona kuti munomo yanzi rise up and walk, it did not rise. Yet Jesu akaridzwa ndiye anosimudza marombo. But akaridzwa munhu wepagedhi kwete wemukati. Osati nevanhu vekuti Jesu nyangwe achiita zvinhu nyangwe ukamutaura asimuki. Mwari ndo vakati let the birds fly. Nanasi ostrich aiburuki. Iri mugroup rebirds. Iri Bible ratinaro rakanyatsokuda pachero kuti let the birds fly. Arinaka kukoma ostrich ya too heavy. Mwari kana ati birds, ostrich is among the birds. Feathers. But the problem is that ostrich in a long neck. Fire. They come soro kadiki. Musoro unongoreva knowledge. Kunoti Mwari vakataura ukashaiwa kuziva. Nokuti ostrich ikatenda musoro wayo ikazvitarisa inoona dumbu hombe nemazikumbo. Yobva yakonkluda vhake richitofunga pari kutaurwa naJesa. Isati akatoenda. But kana Mwari ati let the birds. Ukangoziva kuti uri shiri chiregera kuzvitarisa tarisa kuna Mwari akutaura. Kana Mwari ati ndinosimudza marombe chiregera kutarisa urombe hwako. Looking unto Jesus, author and finisher of our faith. Kwana makurukura dzibhenzi. So pataurwa Jesu parumo asimuke waitaipe panze. Kuchechi kune vanhu vari muchechi patipe panze. Nokuti Jesu achitsvagwa nehama dzake havana kupinda muchechi. Vakatotuma kuti uyu akuparidza mwana wangu Mary atera nehanzvadzi dzaJesu navakomana vachimuda. Havana kumuda panze. Akaparidzana kuti vari muno vanoita zvinotaura Baba ndovakoma vangu ndovabereki vangu. Ipapa shoko rekuti vari muno rakafadza munhu wese. But akazoenda dhipa akati vanoita zvinotaura Baba. Kunoti ungangodaro uri muno uri taipe panze. Nokuti murume itaipe panze pataurwa Jesu haana kuvhunduka. Chaiwo masimba usitsana vasimuke. Peter ndokuona kuti aiwa ringoparidzwa. Takapiwa nyasha dze-right hand. Ndokubva abata neruoko rwake rworudyi. Ipapa chinoita kuti Bhaibheri ritaure ruoko rworudyi pane nyaya. Kwete left hand, the right hand. Ndokubva amubata neruoko rworudyi murume waaparidzira ndokubva amusumudza. Bhaibheri rinoti Peter paakamusimudza amira ndopaakava nesimba. Simba raava naro nderaJesu. But ratanga kushanda kuti asimuke nderapita. Unoziva kuti kune vamwe vanhu vekuti vakasakubata Mwari hakupe simba. Unambozvinzwa. Bhaibheri rati Peter wakasimudza ruoko rwerudyi akasimudza munhu akamira. And the ankle bones received strength. Strength iri kutaurwa pa is the anointing, the power of God. But Mwari vakatomirira kuti Peter akabata munhu nomusimbisa. Kune vanhu vakapiwa nyasha naMwari dzekuti ukatobatwa nawo naMwari wacho anokubatawo. Peter ati in the name of Jesus rise up. Sana vasimuke. Jesu akutoti aiwa Peter. This time ndakushanda newe wawabata nosimbisa. Panzi Jesus mwana kusimuka svika Peter asimudza ruoko rworudyi akasimudza munhu. Rega nditende vanhu vanga vatakura murume uyu nokuti vanhu vatakura murume uyu vakakasika kuuya vakatangira Peter naJohn. Nokuti dai vakasvika Peter naJohn amuchechi tsana vasimuka. Kureva kuti kune vamwe vanhu vari kushandiswa naMwari muupenyu hwako kuti vaende newe panzvimbo kwayo. Uri kuona kuti vanhu ava vakakasika kuuya nemunhu. Peter naJohn ndokubva vati nonokei. Saka usashore kunonoka kwevamwe vanhu. Nokuti vane nyaya dzinofanirwa kuvakasikira kuti vagone kusangana nadzo. Unakundinzwa. Murume ari pagedhi apa akatangirwa naPeter naJohn asimuke.
chakaita kuti vamuone vakamuona ari pagate zvona kuti Peter naJohn kana vanonoka musataure zviri negative vari paassignment when they are late nokuti vakauya late vane latest amen arozasemuizvopapa vane certain level yeanointing inonzi latest yekuti vanotofanirwa kuuya late to release the latest. Samurume aigara pagedhi rinonzi beautiful. Life yake haina kunaka but paakagara panonzi pakanaka. Hakuna chinobhowa chekunzi uri south. But life yako iri yekunorth chaicho. Uyazana kuti ndiri kusouth but life ndeke kuwest chaicho. Was at the times yekuti pauri pakanaka but kuti zvakanaka zvioneke mauri. Usakune munhu vatafimba musikana zvataura hama dzake dziri kunzwa kuti my cousin is in India. My brother is in Germany. Iwo uri kupi chekuti unozoona kuti pauri iwewe manje. Ucharapirwa pauri. Environment yako inenge inani but unono ari mukesi but kesi yake yakamupundidza nezvakanaka. Usakune vanhu vokuti the outside inenge iri right but ukazoverify nyaya yako unonzwa tsitsi kuti akomana murunako imomo ndozviri kuitika here izve anenge ari pabeautiful but life mukatu yaramba kuita beauty. Mwari ngaarivhese chese chiri beauty outside beauty yako ibude inside. So Peter ndobva asimudza munhu neruoko rwerudyi munhu uyo achingosimudzwa naPeter achimira zvanzi ndokubva ava nesimba majoini ake. Murume haana kubvira afamba upenyu hwake aitakurwa achichekwa pageti. Munhu kana achida kufamba ari mwana anotanga ambokambaira first stage ombonzi denhana ndeudzikumira wozofamba but miracle iyi yakajamba stage yekukambaira. Mwari ngaakujambise mastage asina basa. If mukadzi akaropafadzwa zvikuru zvokuti Mwari pavakamusika havana kumirira kuti apfirwe. Ani munhu anopfimbwa kuti azoenda kumurume uyu paakambosikwa kumurume straight ozava pane dzimwe nyasha so dzekuti haugoda kungonzi hai kungonzi wedding ngapajambe hai ngapajambe zvekuti I want to take you out, I want to take you home. Iko zvekuti I take you out imwe nyaya yako ngaitangire pakuti I want to take you to my parents, I want to take you. Mwari ngakushatukise dzimwe stage nokuti ota chaichaiva kana aane simba kuistage haijambika anokambairawo so ozodzidziswa kumira ozofamba but nokuti munhu amurume saka hatingadzoreri murume mukuru pakukambaira usakune mweya inoda kukudzora kumashure haungadzokere ikoko watombosvika pastage. Every spirit yes setback I reverse it in your life. Every spirit yes setback I reverse it in your life. So Mwari wati so saka ndikatenga mota Petru ndodira nei ndodura chii mota nePetru iwe iboziva kuti kana ndatosvika kumota kwacho nyasha dzePetru hadzishayike unochema nestage yekumashure wapamusora kana ndani sutu yacho kuti dry men my name watowana sutu yacho kuti watobreka level iwe kune dzimwe level dzaunodzorwa nemweya china nokuti ndozvaunongotaura ati ngapasvike papa takabva pakati kwedu kunonzwana takabva kuMalawi tine mabrothers atingaitei munhu takabva kure machaina akabva kuHong Kong vane mabusiness kure ndekupi Lilongwe neHong Kong. Nyaya haisi yedistance imentality yako akasimudzwa akafamba kwete kufamba chete rangu ratoti nekushetuka kuda kuti unenge wakukavhira time dzawaifanira kukambaira so kuti handikafamba kana Mwari vatinongofadza robafadzwa pastage yekuti hautangire kubhasikoro utangira mundege shetuka dzimwe nyaya shetukiswa naMwari ota dzevanhu ndedzevanhu kana wane simba raMwari haudzokeri mukukambaira. Rega kudzoka kumashure kana wane nyasha dzaMwari haudzoke mukukambaira. Akasimudzwa akamira akatanga kushetuka ndokubva apinda muchechi. Ipapa ndopanoda kuti problem ine vanhu kana zvafamba muchechi hapindi. Ukatoona auya so anoda breakthrough kana aita breakthrough haachagara ari munyasha. Usakune munhu wekuti ndakadzoka muchechi achawanda handichazwa kuti ndopinda ipi. Alright. Ko paiva mashoma waipinda ipi. Inda wachinyepa.
machechi awanda ndizoya kupinda boka dzaivashoma waipinda kupi uri kunyepa une mweya wakusada kuenda kuchechi dzawandisa asi ndatichaziva boka dzaivashoma waizoya aropashadzwa akapinda kuchechi ndokuva mune vanhu vakarwadziwa muchechi mumwe nokuti ari pageti aipiwa mari vanhu vaikanda mari ari pageti Peter ndokubva ndokubvasumudza munhu apirwa mari kuremara kusafamba but dheira akadirwa mari ndokubva atanga kufamba no refund nokuti paakapinda muchechi kunaiti tindipe waya rangu pahasha unosingofambi ndipe waya rangu kune sevha yekuti uchapiwa namwari yekuti vanhu vachadenga kuti pandindakamurongera unoibashika hazvicharivheseka kana nyasha dzakubata hazvicharivheseka saka kuti musi uyo anga nebreak through yake in 2 ways mari yake pahomwe mapfuko ake pakufamba ropashadzwa uite double portion mari yako pahomwe ropashadzwa pakufamba apiwa mari apinda muchechi akufamba futi vanhu vakati ndiye anenge aimbogara ropafadzwa zvekuti unoita kunge hausiriwe vanhu ngavanetseke kuti tikumbire kutaura neni ndiri ningi watakaenda naye kuchikoro avanenge vachitya kuti sori heni kungoti tikunoziva tatine wataiziva patakakura kundimi kuti aiwa mudikani ndimi zvanzi paakapinda muchechi vanhu vakati ndiri kana kuti hasiri aipota achigara pageti akaropafadzwa akapinda mukati hazvidakamike usina a sense of belonging kwaunobva kereke. Do you know what the church in a value? Church Thomas anozikanwa nokunzi doubting Thomas favor yakaita nyangwe akadhauta zvakaramu kuti Jesu amuka aitamba nevanhu vacho vaidhauta kuda kuti he remained part of the church although level of faith yaless. Saka chakaita kuti Jesu azoapia muchechi abatise Thomas inyaya yekuti Thomas anga ari pakati pevanhu kureva kuti sometimes your association inoelevata you to a level yausingawani alone. Amen. Luke 17:11 munooma perembudzi akadzoka kuna Jesu akatobuda pachano, this one is a foreigner. Ndaporesa 10 ndakadzoka 1 adzoka muSamaria. Yeti Jesu panguva yaiti ndakatuma kumakwayekwezi rakarasika. But say akagona kuporesa muSamaria pakati pemaJudha. Inyaya kuti muSamaria akatoziva kuti ngatitambe une vari nani. Let me associate with others. Unoshaya church yekupinda. Unoshaya a house where you belong. Unoshima a certain privilege. You know one equal with a certain type of congregation. Kune nyasha dzepanzvimbo. Genesis 13 mombe dzanota dzakawanda nokutanga kadano. Dzakawanda nokutanga tera Abraham akadano. Kune respect ne favor inouya kwacho nokuti vanamata asi nokuti wakazembera pane dzimwe nyasha dziri kufamba muzvinhu zvaMwari. Lot was never called, but he was blessed. Mombe dzanoti dzakawanda. Saka mistake yakaita kuti dzawanda manje. Anga kuti ndakuda kune mafura ari nani. Arikogama kuti chawanza mombe chii. Dheira akangobva pana Abrahama. Ndakanzwa kuti akabva muSodhomu raabhashura. Asina kana mbudzi kana katsi. Nokuti haana kuzoti pandiri kubva ndopari kuwanza mombe. There are times yokuti answer yako is because of the church where you belong. Hey! Nzvimbo ine nyaya munhu atadzira Mwari akaburitswa mugarden. Why? Nokuti garden yaiva area of influence in a favor yake. So there is a place where you must belong in order a certain level of favor to operate in your life. Amen. I encourage somebody who can change to you must have a relationship with God, and you must have a house where you belong. Why not you have a certificate and a machine on the road? In one of the numbers, one to go, but you are who comes on our silver. Umaba Mashana, who got to go. What you are who could not be my way. So one of the government was Sarah said,
ukangosara mangwana unobvema moto unoona ambona watanga why kana uri mwana tinoona nementality yekuti zvinhu zvavo vadiki vanoda vaenzi menzi mupfuuri. You must have a father in the house where you belong. Mazani wa mwane cheche Facebook. Wa heba Facebook haina rent. Wani batikata makosti mukuna materi. Cheche pa Facebook haina rent, haina machair. Kukweta logo on. Sanuza that we are but I'm watching online. There's somewhere where you belong. Uyaka pinda mchechu. Akarizwati pageti pandakagara ndepeche nokuti vanhu vamuponesa vanga vasingapfuure nepahari vaenda muchechi kuna chamuponesa ichechi Peter naJohn havana kubva kumba munoponesa munhu pageti vaienda muchechi ndokuona munhu pageti saka tsano chaita kuti mupone ichechi orati vainimboya kumba kuzomunamatira kana vachiita zvima-1-on-1 zvekunamatira vanhu marai. Peter naJohn vaienda muchechi ndokuona chirema pageti saka chirema ziva kuti chaita kuti upore ichechi kowadi kugara pabhawa uone kuti unopore. So don't despise the gathering. There is a blessing that you are part of the family of God. Conference ino pane uoko pane dzimwe nyasha mwari dzako makudurura bedzi using a certain vessel. Takadamwa naMwari mumwe chete tine nyasha dziri different. Mwari une chikonzero sei akatidana nokuti dai dzakafanana hatidani kuti takawanda anokushandisa Mwari. Chinoita kuti tive takawanda mune zvakaiswa naMwari. Chinoita kuti munhu waMwari agone kudana vamwe immaturity in the things of the kingdom. Vane imwe nyaya yavakanamata kuna Mwari concerning your life. Mwari vakatoti mindiro yacho is a vessel called champion people. Ukaona panoro maconference havasi vanhu ndi Mwari ari kurongera vanhu. Your right hand today must minister to the church. Peter pakamubata munhu akasimudza zvati munhu akava nesimba kuna kuti Jesu aitoitaimira kuti Peter anobata munhu kuwani. Ndinoti mweya mutsvene anosvika pekuti anoshanda nevanhu kusvika palevheri kuti haiti chinhu munhu anoshanda naye asati aita chinhu. Peter akaenda kumba kwaCornelius akatanga kuparidza mweya mutsvene ndokubva wabata Cornelius. Mweya waitotaimira kuti Peter akarowa tozobata vanhu. Mwari vasoda kuti Paul ashande basa rawo vakatuma Ananias. Ananias akanamatira Paul akatanga kuona yeti Mwari vari kutoshanda vatoti ndamusarudza vati aone kusvika waenda iwewe. Mwari anenge anotemba vanhu. Asi ndakabudza kuti haasi Abhurahamu aifamba achibudira Abhurahamu waMwari. NdiMwari aitofamba achidaro kuti ndiMwari waAbhurahamu anenge anotemba vanhu. Mwari waAbhurahamu waIsaka waJakobo hapana kunonza Jakobo Jakobo waMwari kai Jakobo waMwari Mwari ndiye kuti ndiMwari waJakobo kai. Kuti kune zvaakaisa kuna Abhurahamu zvekuti ukazemberana naAbhurahamu muzviwana nezvimwe zvaakaisa kuna Jacob nezvaakaisa kuti muna Isaac. Muna Isaac mune nyasha dzekuti even ari kunzvimbo ine drought mugera anokohwa, but Abhurahamu nyasha idzodzo haana. Pakaita drought Genesis 10 akaenda kuEgypt semupoteni. Uri kuona nyangwe Mwari ari Mwari waAbhurahamu. Pakaita drought ashanda naAbhurahamu, Abhurahamu anofanira kutofamba famba, but pakaita drought ashanda naJacob. Muna Jacob mune ability to make it despite the environment. Amen. So ndana Abraham, Isaac and Jacob kuti mumwe nemumwe une nyasha dzakaiswa maari. Ndena vamutari conference ndopadaparidza saka zvakambondibata ndine mwoyo womuroti ndanoparidza panonzi paMigus Park muroti pamutare ndaparidza ipapa second pastor ndokuvaizaamwari Mwari vakaisa chinhu ichi mandiri kudhara saka ndaimboshaga kuti zvinoita here pray with me ndanonomata naye. From that day till now pane stampede every lunch hour pamusi uyu panenge pakazara singaita. Why? Icho Mwari vakachiisa mandiri
I've done this in Bulawayo, opposite the city hall. Dagalonja street preaching. People are preaching to today. Vamos a Dagalonja. Kukwekwe the same, kukwelu the same. So kana vanhu vamwari vaunganidzwa kudai so panenge pane mwari waAbrahama, waIsaka, waJakobo. Kana uchidawo kuti ukohwe nzvimbo yegera nyasha dzapo, ukatoda kunozviita futi wakuIjipiti nyasha dzacho dziripo, nokuti mwari ane nyasha dzavakadurura. Hakuna ane zvese, but kune vane zvizhinji, ende zvizhinji hazvireve zvese. More does not mean all. So lena Bhaibheri rakanyorwa nevakasiyana siyana. Rimwe bhuku rinonzi bhuku raRuth. Iye ari mukadzi, vamwe vachiita vakadzi avaparidze, asi kana vakuparidza vanovhura bhuku rakanzi Ruth, unozoona kuti vanhu vacho vari confused mani. Vakadzi avaparidza azviite. Jesu achimuka kuguva akaudza mukadzi, enda unoudza vadzidzi vangu. Kuroti rimwe vhangeri rinotopiwa vakadzi. Uri mudzidzi kudaro ukasanzwa mukadzi unonyura. Nokuti achimuka kuguva akati taurira vadzidzi vangu tisangane Galeriya. Kuroti mukadzi wane dzimwe nyasha dziri mari. Saka achitidana takasiyana kudai so. Thank God you are blessed. We want to pray for the church. We want to pray over your life. Right hand yenyasha. Right kana yakubata mwanitwa chinonzi anointing match. Ndetara nditsumamaza. Kuti mukadzi akane issue of blood. Ana kushinga achiti ndine issue yangu yeropa. Akabata mukombero. Issue ndobva yapera. Anointing inoziva problem yawinayo. Amen. Paakabata mukombero waJesu. Problem yakapera. Kuroti paakaita tap into the anointing addresses the challenge even without speaking. Amen. Amen. And the grace is available. The right hand of Peter. Munubaka kubatwa akasimuka so. Sati akamabvi ake akabva nesimba. Mwari vane zvinhu zvavanogona kutransfer through an earthly vessel anonzi munhu. Mary paakamhoreswa naEriza kugomo reJudhea, mwana anga ari mudumbu. Kureva kuti mwana ari mudumbu ane zvaakanzwa kuti this gifting is not ordinary. Yaudza a turn around in my life. Pane chinhu chiri mauri chinongoda somebody to shake your hand. Ane dzimwe nyasha dzinominister destiny yako. Okay. Is there anyone anoita perceive in his spirit kana anozviona madreams preaching somewhere? Just raise your hands. Stand up. Where's the anointing? Just come to the front. I have dreams preaching. Nobody Jonah in Maui, I don't need to quicken. Raise your hands, people. Raise your hands. Raise your hands. Raise your hands. Somebody decree that I do.